maita yenyu tinokutendai nokuramba muinesu. Taamuchikamu chepiri tichitarisa nyaya yemhemberero yegore rino yemadzimai, asi tichitarisa kuti sei vana mai nevanasikana munhukadzi haasi kuoneka paanofanira kunge ari. Vambotaura paviri apa mavanzwa kuti vataura zvakanaka pamusoro pevanhukadzi, asi ndakuya pamuri ndozonzwa nhasi muchandiregerera. Mana honorable vakawanda, ana dokta vakawanda, zvino kuno kazhinji katinongoti muroora mukwasha nhai ndochapade muroora wechidiki. Maita henyu Maisamba, ini ndiri kuona sekuti dambudziko ratinaro nderekuti tiri kuda kuramba shanduko, tiri kuda kuramba tiri pakuti chinyakare, asi kana tikazvitarira kunyanya chinyakare chacho inga chiri kuchinja vanhu. Vakekudhara vaipfeka nhembe, tseitiko zvino vanhu taakupfeka madhiresi anga asiko kudhara. Saka ndinobvumirana nezvataurwa nehanzvadzi yangu yabva kutaura kuti ngatichinjei, ngativandudzei magariro edu kubudikidza nekusumudzira vanhukadzi. Ndizvozvo mashoko makukutu akanaka ari kutaurwa nai. Kare hagara ari kare, ndinobvuma, asi vakadzi vakare vanga vakasimbaka. Hapana aivhura hozi yaamai vasipo, handi munozviziva. Kunyange mukufa hama dzaamai dzaitouya kuti zvinhu zvemwana wedu zvakazoenda kupiko, takazorasika papikapa. Nokuti imi mukati kare ndokwaive nemutemo, amai vaive nekodzero. Kusati kwava nemapurazi, amai vaive nemundawo waitozikanwa kuti munda wamai. Saka vakadzi vakare nhai vanga vaine tunhu twavo, handiti vakapiwa masimba kare. Kana tikaenda kuchitendero chechikristu, mukadzi akapiwa Jesu kuti akure munhumbu make. Saka handizive patakazorasika pakati apa, asi ndaakumbouya kuna baba Mugwadi kuti ndimbonzwa kuti mataura imi mukati muri sachigaro wekomishini. Mukangoti komishini vanhu vanoziva zvainoita here? Pamwe kana taziva zvatinoita mibvunzo yedu inoita zvakanaka. Munoitei takatarisa nyaya dzemadzimai? Mazvita Maisamba, Zimbabwe Human Rights Commission ndeimwe yemakomisheni enyu mashanu akazvimiririra anenge aine basa rekuona kuti nyaya dzatinoti ruenzaniso munyika yedu muno dziri kufamba sei, nyaya dzekodzero dziri kufambiswa sei. Kana tiri pakodzero tinomirira kusimudzira kodzero dzevanhu yavanoti promotion, nekudzidzivirira protection ne-enforcement pachirungu. Saka ndo basa rekomisheni yenyu to protect, promote and enforce human rights, kodzero dzevanhu. Panyaya dzetsika nemagariro aya ndinotenda kuti tava neruzivo kuti zvazvakange zviri kare hazvisati zvichirizvo nhasi. Ndo saka kwakauya makomisheni iwaya, uye tine bumbiro remutemo rakasimbisisa kwazvo panyaya yekuona nenyaya dzeruenzaniso rwevarume nevakadzi. Tikange takatarira nesection 56 of our constitution inotaura iyo kuti panofanira kuva nekuenzana pazvinhu zvese muupenyu, varume nevakadzi, yavanoti parity pachirungu. Tinobva ipapo kunyatsotaridza zvakare kuti bumbiro redu rakanangana neruenzaniso nekusimudzira madzimai. Tinoenda pasection 80 yeconstitution yakanangana nekusimudzirwa kwekodzero dzemadzimai mumabasa, mukugara kwatinoita mudzimba. Kudhara vakanga vachionekwa sekunge mwana mudiki waisakwanisa kana kuenda kudeeds office kuti unonyoresa property wakazvimiririra, waifanira kutobatsirwa nababa. Asi mitemo yachinja. Chataakuda ndichekuona manje zviitiko zvinofanira kuchiitwa. Ndinoti zviitiko nekuda kuti tikange takatarira nehurumende vanga ndipupurira cabinet yakasarudzwa muna December iya mu-new dispensation ine madzimai 4 out of 22. Saka tiri kuti zvinofamba sei? Population yedu inotaridza kuti madzimai i52%. Zvino kodzero dzevanhu 52%, magariro avo zvakanaka zvavo zvinofanira kuitwa nemabasa avo ndizvozvo zvosirwa minority. Tinoramba tichidzoka kwamuri senyanzvi yedu. Baba vari kutaura zvinofanira kuti zviitwe. Hongu bumbiro riripo, ndozvatiri kutaura kaizvika. Hongu izvi zviripo, hongu izvi zviripo. Isati chatadzisa moto kupfuta chiko. Nekuti kana muine hunika, muine chegwenya rekuisa muchoto, muine pekubatidzira moto, moto ukarega kubvira, munozvibvunza kuti huni dzangu inyoro here? Chiko, asi ndaisa muti usingadziwe here?
chiko ndakumboya pauri muroora sandaenda pane umwe muroora ari pamberi. Inini chandiri kuona tingarambe tongopomera mhosva kutsika dzedu nemagariro zvisiri izvo zviri kunyanya kukonzeresa kuti vakadzi tisasumukire. Isusu tega vakadzi tine mhosvawo pachedu kuti tikwidziridzane. Tine kakushorana kari matiri tikanzi mai Nhingi kana kuti mai Chisamba tatinga vachipinda pachigaro chakati, vakadzi tinonzwa taakutsvaga zvakawanda pana mai Chisamba kuti aiwa kuti muchatira dai mai Samba aitwa president endai chipamberi tikati mai Chisamba ngavaitwe president tinonzwa vamwe vakuti aiwa vakazodai nhongwa dzinowanda, asi kukanzi baba Nhingi vakadzi vakawanda futi ndo vanotanga kuti mashoko echokwadi chokwadi chisina kugombedzerwa kana kuzvimhura. Hanzi munhu ngaamire neshoka dzakaverengwekani. Imwe mchingoti hatingazvigone, zvinotangira pazvinhu zvidiki diki. Kana vamwe vakanzi tisirewo munambatonzi udzai amakenesi danda kuzvijaira. Ko munozozvijaira gore ripi? Munozoita seiko? Ndomboya pauri muroora. Isusu semadzimai nyaya yatiri kutaura nayo inyaya yesimba. Hakuna munhu anopa munhu simba, unotorirwira. Semadzimai ngatisimukeitirwe. Ini ndiri pano ndakatanga nokuve kansela, nhasi ndiri MP. Madzimai achiti kamunhu kakadai ungada kumira uchiti uite kansela unotibatsira nei? Handiti ndikaramba ndichitaura navo kuti ndinoda ndichita mabasa, ndikavhoterwa kuita kansela, ndikaona ndafamba ndikati aiwazve ipopa pavari pane varume apo ndo pandiri kuda, pamamonya ipapo ndo pandiri kuda. Ndokubva ndakwikwidzana nevarume 10 madzimai tiri vaviri, ndikati inini ndiri kutoda madzimai kukumiririrai. Inini vakadzi tinowanzotaura nyaya yemaresources, ndikati inini ndini resource pachangu, chandinoda kuda kuve mumiririri wenyu. Mashoko makukuti munoziva kana tichitaura kudai ngatiti setinopombana. Handi munoona kana bhasikoro rikapombwa kudai munoona vhiri riye richienda richifutuka kune vanhu vakawanda munyika muno nevari mutandara munomu munogona kuzviita. Mungarambi muchingoverengwa unai vashomana nhanzi kune 4 koi muri kupi mai Mutsangwa? Mai Chisamba, regai nditi isu sekokasi zvakakosha kuti muzive kuti tauya pano nemamembers eparliament. Wamanzwa vachitotaurawa ndi member of parliament. Masimba ndauya pano zvakare nasekretary wedu my honorable Matiwenga. Pana honorable wedu champion. Taakushanda nevarume. Nguva yekuti zvinhu zvekusimbisa madzimai zvingotaurwa nevakadzi chete. Zvakatangira kuBeijing zvichingotaurwa nemadzimai. Takatoti iye zvino taakuda varume vanotsanangudza kugona kwemadzimai. Tina member of parliament wedu pano achataura, auya nesu honorable Musvaire, kuti munzwe kuti nyaya dzekusimbisana semadzimai kana vataura kuwandutsa mafungiro eculture zvinotangira nemadzimai acho. Zvataurwa nahonorable vabva kutaura kuti iwe semudzimai simuka, simba ripu wakagara, hapana anongonhongwa kunzi uya apa, hapana pandakambonhongwa kunzi Monica Mutsvangwa uya umire apa. Unotosimuka uchindoda kumira ndigomirira vanhu, woenda kuvanhu, wotaura nevanhu, vanhu vokunzwisisa kuti uyo anotimirira pachokwadi. Hongu tine nhamo dzatagara tiinadzo kuti varume vane mari kukunda isu, asi dzimwe nguva uku kugona kutaura, kuziva zvinobata vanhu kunoita kuti vanhu vakuteerere. Mashoko makukutu. Kana vanhu vakuteerera vanotera mumashure mako. Izvozvo mozoenderera mberi. Hanzi vanhu ngavakwane, asi haukwane usina zvibatiso. Zvinodawo kachikoro, zvinoda kakuziva. Nekuti unozosvika pane chimwe chigaro chaunobva watozoita kunge sechidhorika. Kunzi chitauraika. Handiitika. Saka izvozvo ngazviitwe zvese. Katisangane muchikamu chinoteera.